Mapurisa, vamwe vacho vanatisadaro mapurisa. Unoona murume mukuru achitituri zidumbu rake achienda kunoswirira kunopiwa chioko muhomwe chedhola. Asi chioko muhomwe chedhola ichocho pari kufa vanhu vakawanda. Why ndati pari kufa vanhu vakawanda? Vazhinji mapurisa 90% tikapinda mutauni pana chata pepa panomiswa mota, vanhu panobata mota vachiti vakuchisunga. Haisungwe. Kazhinji kachona vanopiwa chioko muhomwe vobva vaenda. Asi havana kubvunza zvekuti une license here, mota yako ine zvinhu zvakakwana here, havana kuzvibvunza izvozvo. Zvinozopa kuti vamwe vanhu vasina kutotora drivers license vadrive makombi vasina chitambi. Zvokumbirota zvinofuka mcomment section. Subscribe pa Trari 263 mahara wotena on the notification bell. Uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru, zvinobatsira kuti video rino ringe richifamba kuhama neshamwari. Video rando inozomuzora nasi ivideo remapurisa akasungwa. Mapurisa aya akasungwa mushure mekunge video ravo ravakatorwa ratrenda streets social media, rafambiswa streets social media, vaonekwa vachipiwa chioko muhomwe. Pese pavaimisa mota vaibva vapiwa chioko muhomwe vobva vasiyana nazvo, mota iyayo yoenda. Zvokumbirota zvinofunga comment section. Manje pabva paita kamera manyama akatora video rakaziviswa nyika yese yeZimbabwe, video rikutenderera streets social media. Ndichakuisira video. Ndinokumbirota zvinofunga comment section pamusoro penyema cases aya. Kazhinji kacho mapurisa ndimi muri kutokonzeresa kuti vanhu vaite accident nekuti unopiwa chioko muhomwe asi zvelicense hauna kubvunza. Ende chioko muhomwe ichocho hachipfuure $4. Saturday 2 November 2024, Mavukuten off. These guys have collected money from more than 10 Mshikashika drivers and Kombi drivers. And one thing were two, the other one are the other side, one are the other side. To show you something. Alright, Charsai Kombi Ashika. Dear right side, Charsai Kombi Ashika.